Inini nemurume wangu takagara tose makore 19. Mushure maizvozvo taigara zvedu zvakanaka, pakanga pasina dambudziko rakanga riripo. Dambudziko rakazouya mushure mekunge murume wangu awanikidzwa nemukadzi wemunhu. Zvakawanikidzwa nemukadzi wemunhu kudaro. Pamusoro imambo mundiregerera. Pamusoro imambo, pamusoro idare. Ndauya kuno nenhau yangu naamai ava, mudzimai wangu. Takaroora navo 1989. Saka mugara kwedu kwese kwaive nematambudziko mukati memusha. Asi zvisinei, gore ra2016 amai ava pane zvavakatanga kundiita kuropa rangu. Taiti patosangana pabonde votora mbeu yangu vosunga mucheka wavanenge washandisa vosunga netsono, vosunga vobaya netsono ipapo. Saka dambudziko iri rakaramba richingoenda mberi, tikavatsiurai tikatanga tichitsiurana, vakaramba kunzwisisa. Ndikabata mabhodhoro akasvika ku16, ndikavatakura 2019, ndikaenda navo kumusha kwavo kuti vanotsiurwa. Kudare ramambo pamundu kuti vandibatsirewo. Nyanga yakamira yakadai. Inini nemurume wangu takagara tose makore 19. Mushure maizvozvo taigara zvedu zvakanaka, pakanga pasina dambudziko rakanga riripo. Dambudziko rakazouya mushure mekunge murume wangu awanikidzwa nemukadzi wemunhu. Zvakawanikidzwa nemukadzi wemunhu kudaro. Pamusoro imambo mundiregerera. Handisi kuti hangu imhosva kuti wakawanikidzwa nemukadzi wemunhu. Asi ndo zvakaitika. Zvadaro ivo havana kundibudira pachena, ende vakaita mazuva vasina kundiudza. Zvadaro ndakazonzwawo kuti ndozviripo. Vandavabvunza, havana kuramba, chokwadi vakabvuma. Vabvuma vakati chokwadi ndozviripo mukadzi wangu. Asi kuti nashaya zoti ndokutaurira sei nyaya iyi ndozviripo. Ndikatoona kuti zvakanaka imama funga kudii. Zvikanzi ndini mukadzi uyu handisi kumuda, asi kuti nhau iripo inhau yekuti imhosva. Saka nezvairi mhosva, mukadzi wangu handingangotange kungoramba. Wangu mhosva ndakapara, asi kuti mukadzi uyu handimuda, asi kuti mukadzi wangu. Saka nezviripo zvekuti ndichazomusiya pamberi apo. Ndikati aona zvakanaka zvina kuipa. Tikawirirana sokudaro. Mukufamba kwenguva asizvo zvakazoitika mambo wangu. Ndakatozopesa ndatoona kuti zveshuwa babava atova mudzimai wavo. Ndobva ndabvunza kudaro. Vakati zveshuwa ndo zvatovapo mukadzi wangu. Vatova vaviri, asi ndichakuripa. Zvadaro takagara tose zvakanaka pasina dambudziko, asi kuripa handina kuripa mambo wangu. Zvadaro ndobva tagara nemukadzi uyu tagara gore. Dambudziko rakazouya nderekuti murume wangu uyu akanga akuwanira one side kunova kwamainini, kwandiri inini ndakanga asingachamuoni. Chikafu mumba murume wangu akanga asingatengi. Kuti ndichiziva kuti ndine murume akanga angova murume wesadza, mambo wangu ndakanga asingachaziva kuti ndine murume. Zvadaro ndakagara ndamboshingirira. Ndashingirira, asi mumba taingogara tichingonetsana, makanga musina kuwirirana. Saka ni zvadaro mambo wangu ndakagara ndamboshinga, ndikapedza ndaona kuti ndashinga asi pane zvinhu ndakundikana. Ndisati ndasimuka ndofunga pana madzikoma avo nehanzvadzi dzavo ndambovapira nyaya ndisati ndasimuka. Vakati tichagadzirisa, asi handina kuona chakagadzirisika mambo wangu. Ndasvika pakundiremera, ndakanga ndisina kana mari yebhasi. Ndikafonera kuna baba vangu ndikati, baba ndokumbirawo mari yebhasi, nguva yareba ndamboenda kumba. Baba vanambondima mari yebhasi shuwa, vakandisendera mari $20. $20 ndikakakulira, ndikaona kwandiri kuenda mambo wangu haikwani. Baba ndina kuvaudza kuti ini ndo zvandafunga mupfungwa dzangu, asi ndo zvakanga zvirimo mupfungwa dzangu. Ndikati manje ndafunga kuti ndiende nevana vatatu, ndinoona vamwe ndinodzoka. Ndobva vati manje rega ndifonere shamwari yangu ndinzwe kuti ari kupi, ndoti anokwanisa kukutakura here. Zveshuwa baba vangu vakaita saizvozvo. Shamwari yavo ikauya ikanditora pamba, ndikasimuka ndikaenda kwavatete vangu hanzvadzi yababa vangu.
ndasvika vatete ndakavataurira vatete muchiona ndauya nhau iripo yakamira yakadai vatete vakati hondo zviripo ndozvafunga ndikati ndandibhuya ndingozorora kana murume wangu achindida achatevera ndobva vafonera baba vakati mwari wamaba mari akuudza here dambudziko rake baba vakati ndino zvandoziva vakati ndo zvaari kundiudza kuti ati haangakuudzei imimi ati anoudzai ini ndozokuudzai saka ndo zvapo mwana ari pano auya nemhuri yake ati achambozorora havasikwirana nemurume wake kana murume wake atevera anodzokera tikanzora hazvina kuipa garai ndakagara mambo wangu murume wangu akaita 3 days kubva azofonera kuna vatete vangu vatete vati bamini ndaona mhuri yauya vatete vakati hatingataura nyaya pafoni munouya totaura nyaya yedu tiri paground murume wangu akapindura navatete vangu kuti zvaitwa nemukadzi wangu izvozvo agona vatete vangu vakati right hapana chakadii hapana chakaipa ndakagara mambo wangu gore murume wangu haana kufona haana kutevera ndagara kudaro pane mukoma wavo vanova bamukuru ndovakatanga kundifonera zvikanzi kwanzi nemurume wenyu yaimutore zvinhu zvenyu ndikati right hazvina kuipa kana mati ndiye ndizotora zvinhu ndofunga pakambofona at first handina kuenda vakazofona pechi2 ndiava bamukuru vari apa ndobva vati chokwanzi nemurume wenyu kuno kwarura mbavha yamutore zvinhu zvenyu ndikaudza baba ndikaudza vatete vakati aiwa hazvina kuipa kana zvezvo zvavataura hazvina kuipa endai munotora zvinhu zvenyu ndaifanira kuenda December ndakakundikana ndikazoenda musi wa3 January tasvika musi wa3 January takasvika zveshuwa tikagamuchirana mune zvakanaka nyaya yedu tikaitambira tikaitaura mambo wangu taitaura kudaro takatadza kuwirirana panhau yezvinhu chikonzero chekutanga nyaya iripo mambo wangu ndeyekuti ini nemurume wangu hatina kudirana pachena nawe ringotika ndeyekungoti sematanangurana aitava kuti yautore zvinhu zvako saka iniwo ndoda kuti andibudire pachena pamberi pedare ndisaka ndauya mambo wangu kuti tiburane pachena kuti ramangwana handisi kumba ndaane gore ndakatakonana ndeyekuti murume wangu akataura umwe mudzimai saka ndopa takatodza kuwirana papa ndakanga singatadzii tonzi murume mumba mangu chikapo akanga asingatadzii handimuzive mambo wangu pamusoro mambo wangu mai ava dzimwe nyaya dzavari kutaura ndedzenhema vari kuwedzera panyaya dzavo mai ava mumba ini kumba kungu ndaiuya everyday ndaijambozwa sezvo munhu anga ane vamadzimai ndaijambozwa zvavanotoziva pandakarega kuya kumba i3 days apa mai ava ndaindikasvika mumba vanenge vangoti kwindi nguva zhinji tondibonetsana mumba kuti konhamaedzi vatimogara wangu unyarara kungoti kwindi mumba musingasekewe zinorama ndaivaona kana patoya vaenzi panotoseka vangoenda inongori kwindi totombonetsana mumba kuti kusei kuti kugara wangoti kwindi namaedzi pandakazonetsana mumba ndakaita 3 days nakuya kumba ndo pandakarega kuya kumba ndikatozouya ndopandakarega kuya kumba ndofunga ndopavakatanga kudidi ndikudzamo neunyaya dzavo vazotanga kuti ndopandakazozwa kumba kunze kumba hakuna munhu ndisori kubasa ndikauya kumba muchidimbu naye amene mukazodzoka kumba hake ini mukadzi wangu ndomuda ndambomuramba ndikudiwa pamusoro wemambo wangu murume wangu mbunzo maunzo murume ati ndiri kukudai furuto mopindura ipapo pesa handikwanisi mambo wangu saka ari kuramba mundiani mukuti akubudirei pachena ndimi here muda mubudira pachena zvingatengenani mambo wangu chikonzero ndakanogara murume ndakanga singamuzivi kuya kumba aiuya mumba zvekuziva kwavaona kudai kwete bedroom mambo wangu pamusoro pane pandanzwisisa mukadzi atizvoni murume wangu ndakanhikirikina akabatwa nemukadzi wemunhu ndobva tataurirana ndobva mukadzi agara kurodzerera imba yake pane pandaona pasina kuripawo mukadzi wake wana patwa nemukadzi wemunhu ndinepedzi amufukidza haana kuda kubva kana kuita sei abva atora mukadzi weyo bva agara naye asi haana chaakapawo mudzimai ndiye rakatora mukadzi iye ndiwo akatora womunhu saka munhu kana wacho ndo kwakare pediko saka murume anogonoita rutsotsi papa kuti ndoda mukadzi wangu asiye amene ndataurawo imira ndinandopedza kana vachitaura savapikisi ndandanosongena nomurume ataura chokwadika daiwa utanga waripa pamberi pedare ramambo kutadzira kwakaita mukadzi wako ukaripa uzotora mukadzi ndo muchiti chokwadi zvakaitika here pamusoro mambo wangu zvakaitika terera mvunzo zvakaitika here hai nhema vari kunyeva hamuna mukadzi mukadzi ndinaye asi vari kunzi ndewo munhu ndopandikura ayo hatisiye kuti ndo munhu
ndinoda kupa menzadzi wangu mutano. Inini pandakarora mukadzi wangu iki akatobvisa mombe mukadzi mukuru. Inotoripo mombe. Akatodedzana sekuru wangu akatoburitsa mombe. Akusi kudhererwa akusi kudii. Uri kuchivanhu. Mambo wangu ndakavapa mombe maya. Hapana sikazivi kumba. Saka wakunomba mombe. Ndada ndikufuma mambo wangu. Ndakavapa mombe maya. Makapiwa mombe maya. Zvasidiwa Makapiwa mombe here. Kwete handina kupiwa. Chikonzero zvakangwira dzaingove nyaya yamambo wangu. Handina ndakapiwa. Makaporomeswa chii? Mombe. Asi handakuipiwa. Ndakavadzera mambo wangu. Amai mombe. Andinongoziva ivo kana pachipakandima manodzi. Aripoka muri kurambire iriko. Hakuna mombe vakandipa mambo wangu. Havana mombera. Ndinonga vazvipindura ndikataura ndoda mombe yakazofa mambe yaita zvirwere. Aiwa, mirai. Iwe. Ndakakupa manje. Sekuru lo. Vakaratidza maisha mombe. Ikafa. Ndakatoenda kunokuzitinza kuti mombe yakafa iwo. Yakarwara mombe nemapumbe. Aiwa, iwe ina munhu kuramba nyangochinyepa. Sekuru wangu vakanditora ndikaenda padanga ndikaratidza mukadzi wavo ikafa. Mombe iyo. Kutanguya ndakamirira izvo zvekurongedzwa. Inotobva. Saka munhu yanonzi anopiwa mombe. Hai nini handakupiwa mombe mambo wangu. Kutaura chokwadi. Kunyange kutaura chokwadi ka. Kunyange baradzi vari pa. Kunyange vanachata vangu vari pa. Toda kuyanana ndii. Murume ari kuti tokaikunda. Mambo wangu handikwanise chikonzero evandidi vangadai vakatevera. Gore rakwana mambo wangu havana kana kufona. Kana kuziva kuti vana vanochengeta. Havazivi mambo wangu. Ndiri kureva. Pamusoro dada mambo. Ndimureva uchi. Okuti baba mukuru vanoziva. Nyaya yevana ava takabvira kare tichitira kuigadzirisa. Vanoza kuti mugasari kwaomba vaiti nesanema ininiwo kurwadziwa kutakura zvinhu odini kuenda kumusha. Pamwe pacho vakazodzoka vana tete. Tita vakati akwaiwo kana unongoti ukatsamwa unobuda usingodzi murume ndakuinda kuenda kana hama dzemurume zvinoreve chii. Akanzi kumbira regerero mukadzi uyu kune murume kuti handichaende futi maina wakumbira regerero. Tikati garai uyu ndokuzotora umwe mudzimai. Isaka muti kana ukara mudzimai usazviringidza mukadzi wako mukuru. Unomutsvagara pambe kudini kugara uyu ogara pamusha pake. Ndobva zvaitika saizvozvo. Saka takazonzwa kunzi mainini vadzokera futi vatakura zvinhu vatimura mota nababa vadini vaenda. Tikati apane zvinhu zvadini zvanetsa. Takati vafonera mainini mungadai matanga matiudza musati madini masimu katagadzisa nhau henyu. Vakandairwadziwa baba mukuru. Saka kunonzi kwakazoita mbavha kumba. Uyu ndokundifonera kuti maizvi vati nyaya vaende. Ndakavati dzokai kumba vasoda kudzoka. Saka zvinhu zvavasogona kubiwa. Dai vatora zvinhu. Tikati mainini ini ndine rori. Chiyaini kutakurire chii zvinhu. Tikati handiwendi ndogana mainini ndinoenda baba vangu. Tikati magona. Tizokutora ava zevhidhio chaimene kumusha kwacho. Peta chiuya saka indakati handisenge zvinhu mainini. Ndisina kunzwa kuti chamakonana chii. Chakusisa musha chii. Hazvichiri musha medu. Mainini ndokuti aine ndokuda 350 yemubhedha nestand. Atavachiyai chinge inotitendererei. Ndoda stand ine 350 yemubhedha wangu wakarara nomwe mudzimai. Uyu ndokuti handina 350 izvezvi. Stand yekuchaona. Saka baba vakabva vati manzwiro ranyaya iyi nemanzwiro andakaita kumba handikwanisi kusenga zvinhu kwasho. Chimbomirai makadaro ichakufonerai kana ndanogara dare kumba. Saka takati takamirira foni yababa. Ndakazoshandiswa kugaisa manisi. Isakatira kuti maini dzoka imba menyu vakati handichakwanisa. Asi manzwiro zvakuti. Takamboibata nyaya. Vakambotaura futi chairman vari vakati handichadini. Takapa 14 days mambo kuti vadzoke. Takaita uko. Alright. Inyaya kambokurukuru. Saka nhasi muri chii? Isachasi. Uyapindura mudzi. Imudzimai mumwe mwanda. Akanzi ari kunyepa hatingazivi kuti ari kunyepa zvakadini. Uye hatisatambogara naye. Tiri kuti zvaari kutaura. So vadzimai vari kuti ndaane gore. Mumba macho gonde papa si. Ndozvamutaura. Saka vanenge vakuda kutsvaga kuno vanova nemazuva ose. Muri kuti chii nazvo? Ndikuti kana ivati havachandida awa ndazva ndingakwanisi kuvaita kuti handikwanisi kuvamanikidza. Asi ine mhuri yangu ndanga. Saka matima hamuchandi murume. Handikwanisi mambo. Mune vana vangani? 4. Munoda chiina imi? Mwakatorohwa. Chikonzero chinondidariso mambo wangu. Murume wangu ndakagara naye gore. Ndakatoona kuti vane saizvi zvavanorerekera.
Aiwa. Mai, mombe njeni ndio inofudzwa. Mukatenga mombe nyuwani pamba. Ndio mtoti vanatarisai mombe yenga dzokere kwaka. So mukadzi imba muri pamba kare. Uyu anga achitopamwa akanga namukadzi achiuya. Saka ndinga kundobata akondouya akazodzoka kufunde zvakungatiukanga. No. Saka anbe asiwa akatsama umbotirika ndikupamba mazuva matatu ndiriko. Ani mabona. Mombe njeni ndio inofudzwa. Makangomhanya hainditsamwa mai. But varume ndozvavanoti vachii. Ndo zvatakapa mambo mazuva kuti ndaifuti ndogara muchimbofunga. Asi nyaya yediviyo. Inyaya yemombe njeni inenge isadzokere. Inogona dzokera yakati. Ani mabona. Kadara pachemi mambo. Pano utama. Pakachemwa varikuita tuda kubatsirai hatisi kumanikidza hakuna mutemo unokumanikidza kugara nemurume musingai but tisingotaura kuti pamwe zvichidakara muri muhane pfungwa yevana vake munogona kudzora chii vana vanoita nhererai muripo mwana wenyu mune mana enyu pamunonoroorwa andone zita rake kare anga achinzi mubvaro mubvandiripo chechinhu chigamba ani mapono ana ari ikoko ari musha imomo anga asina kutonyatsosununguka mwana iye zvichienderana nekuti ana achiziva kuti handisi musha mabhurama munomu ndakateera mai chii semusemu nababao vanoroora mumukadzi woita vamwe vana vaine vana venyimi vachipakura vanotanga vatotarisa kudai kuti vana pamwari murai notarisa so vanotochokocha ndiro yakanaka kune wavo ikashata kune wavo yakanaka kune wavo izvozvo kana haukudzvinozvita inorume mwanasiri wayo ani mabao kudzivirira izvozvo vanhu vamunonzwa vachichembedzana kare hazviriko kusina zvinonetsa vainzwa munhu aindiri kugarira chi vana asi kana muri negamati ndakurovera mumwe padombo hazvina hazvo atikumanidzi kuti garai panhu panokunetsai muchizoti panokunetsa sore mambo ndandisari ndasimuka ndakambotaura nemurume wangu kuti ndogara zvangu ndogarira vana murume wangu akandiudza kuti pano haugari konzero purazi ndababa vangu vakafa vakandisiyira purazi baba vako vakafa vakakusiyira chii vanondibata ipapo mambo wangu handikunyepa ivo vavakusiyiraiwo chii baba vangu ploti ririko kumba inesitendi riko vane vachireva kuti harisireinu ndimwanasikana pa mude makamudza kuti purazi wavasikwa nobakuri ndopangu ipapo ndopamusha pedu ipapo demakatopenga muri pamwe muchiti pano handibvi ndine vana pano mune vana rupedu dzine rudzi musikana nevakomana masikana vaviri vakomana vaviri hanimaona kuti vana venyu ivavo vakomana ivavo nasikana pamba pababa avo ndopavo saka namai ndopavo asi kana mazo mashoko ekukumburana mai ano ndimi henyu muri kutaura zvamakatsamwa ndiye wakada kutaurawo munungunokuwanikwa kuti pano pamba makataurawo nekutsamwa mukataura mashoko asii andimapona dzimba mai ndidzona dzakadai tichiona chinonzi chakafukidza dzimba matina mukatora tswanda mukaisa apa mukati kandai nhamo dzinyo munoona kuti rusane vanhu makuda kuchirwira nhamo yenyu amakanda ndomangotaiwa ndidzoreyekwete handimapona zvinowanika izvozvo asi kana muine vana fungaini zvichi ndopane nyaya yangu asi hakuna mutemo unokufungirai kuti garai pamba musikati singati isusu hatigoni kupai mutombo dzokerai kumba kwemurume wenyu kwete tiringokupai basana tichikuudzaiwo zvakaipira zvinondifadza mambo chirwani handisi kuramba mambo wangu ndiri kuzvinzwa noyakuita chinondibata ndechekuti ndakagara gore mambo wangu murume wangu hana kutivera kana kutuma munhu zvakatondiratidza izvozvo kuti murume wangu handidi nekuti dai vaindida taimi andakaenda chero vana baba vangu natete vaona vauza kuti kana murume wangu akatevera ndinomuudza ivo vakatombotaura kuti dzoka ndikati handingodzoke takasangana pachipatara mwana wedu musikana arwara vakatombodero kuti dzoka ndikati handingangodzoke kazvekuti dzoka tumai vanhu vauya handisi musango vakangoenda vakangoti zii ndiye zii kana zombofona tikangozvigarirawo kwakune nyaya dzaidzoda kutaura
Pamakaenda nani? Pandakaenda kumba ini. Ndakaenda ndege. Saka zvinokurimira kudzoka mberi. Ipapo mambo wangu chinondiremera ndechekuti munhu anenge abatwa mani ukangwera wanitsana nemurume mambo wangu ndechekuti murume wangu paakafona kuna tete vangu vakati ivo zvavaita izvozvo vagona saka ne ava manje vanga vakamira kuti iye ati zvaita izvozvo vagona kuva kuti asiya musha kuva kuti zvinotori right kwavari ivo saka vanga vakangomirira kuti ini handingazodzokere futi imwe vafanira munhu akati zvavaita izvo vagona zvimwe zvacho ndimakupedzisa zvamukufungira kuti ndo zvaive kumberi kwako aiwa zvekuti ndasiya musha agona nomatauriro avakaita kuti vati ivo vakanga vasingaita tine vanhu vakawanda panzvimbo toda kuti kana maramba kunzwisisa moramba mati moda kunzwisisa mutida time kuti munotaurana nemukama kuti kuna vamukuru varipo vakaradza kuti vaisa effort ini ndaifunga kuti mambo tsapedze nguva pamusoro mambo ndemakurukota ini ndiri vhidhiko charinyo wavo asi ndiri muzukuru wavo ndakadedzwawo panyaya wavo takasvikirana nasi munokuti kudii hazve zvekudedzwa ndezvekutaura mukuhanyaya kuti tovagadzisa sei zvimwe chetezvo zvamangotionewo mambo muno dai madzokedzana nesuwo takapasvika ipapo ndikatobvunza uyu ndikati naisekuru imi muri mune mhuri yakadaro mukatsunga kuti muparadzane isu hatina kuya kuzosapota kuparadzana kwenyu tauya kuti tizwe kuti ko sei zvisingagadziri sekuru tikati ko mbuya vakati ndakuda kugara zvikanzi hapana chakanya seshoko ramavabvunzazvo asi mbuya vakati inani achana zvinova ridzokorora zvindikatoti nyaya dzatochigarira isi kwakawanda murume anenge achitibva mukadzi achingoda kuchengeta vanhu zvinei yasiyana neyatakarira mbuya dai marega kudaro zvino ndaonawo nemiwo muchiri dzokorora ndinokutenda mazuva ari mberi vangu mambo wangu asi nyaya yangu ndingoibata ndeyekuti murume wangu angadai akanditevera tirizwe kuti sei asina kutevera pamwe ane zvikoro sei chakanditadza mama wangu kutevera chekuti ndakanzonzi mwana mudzimai wangu akatakurwa nababa vanovatezora vangu vakamutumira mota ina havana kwanisa kundifundira ndibvunza ndiri mwana wavo kuti kusei mukadzi wako ati auda kuya kumba vangada vakandiudzawo ndakaziva kuti chaendera chii ndakangonzanziva vatumira mota vatora mwana wavo vakazouya pasina nguva apo vakasvika kumba vakataura kuti inini handichadi murume saka ndaita muzirodzi wofunga kuti ndichatevera vakazotaura kuti handidi murume saka ndakabva ndangozvigara ngati handingakwanisi kutevera muna achindivira kumba achiti handichagona kuri musati pasina nguva gore ranga rakwana ndakabva muna february ndakauya kumamuswa 3 march 3 february panga gore ranga rakwana pamwana baba kana itara mai varegedza vataura pamwana manga muri muna september ivo vakanga vasamborambofonawo kuti vanditi mudzimai wangu zvakati hapana zvavakanga mbenge vataura takazosangana pachipatara neurwere hwemwana vakatozofona vabva pachipatara vatodzokera kumba ndakata 1 week ndine mwana pachipatara ndavakanga semudze vakadzokera ndandafunga situation yemwana uri kuiona sei ndandafunga kuti udzoke kumba ndikati pafoni here vakabva vakati ndoparutaura vanhu mazuva ano musangana totopinda tumiona mafoni kuti vakakati ningwazakaikana asingapazivo director pafoni futi unopambakataotina left nkureba kwayanga yaita ndokwakanditorera kundiremera papa kuti handingangonzi pafoni zvezviuya ndotouya tsamwakatsamwini tete muri kuti chiine mwana wavanza dzenyu saka muri tete chapamusoro mamogezi ndazva baba mukuru vacho vari kusapota kuti mungave pamusha baba mukuru ndiye gadhi wevanhavo ndiye mukuru wacho ndachikumbira kuti dai mambo ava panguva vambobuda panze vambonotaurana vozodzoka tingavadzokere vakutaurauya vechitudza kuramba nazvishuwa muri kuda zvipi yangu baba mukuru
Hamba kuremera mambo wangu anjakwanisa. Ngoza chadi. Kutisa gupuru vapedzi. Saka mambo wangu zvekutira. Chukuru gupuru amai. Gupuru. Tipe gupuru amai murume muchemere musachache mafuti. Ukuze kuchema kumuda baba. Muri shimunde zikudishi. Waza lana kubeka kwa kwesiri. Pombi. Waza ita amai mutsaye kubeka msacha muri. Allo. Mutsaye kubeka. Mutsaye kubeka. Soko mkani. Mkaya. Azi baba kumbezi baba ila atakwanisi. Aiwa panonzwikwa. Panonzwikwa. Komanso. Awata zone. Kwanzi manje tafara. Zone. Tuti. Ndona ikoko na zona. Baya kwanosha wabongo Gupuru rawe. Baya kwanoda mawaza. Andazinga kutarisi. Kati mapedzi mirirai mambo vauye tinje. Maramba naibhati kune zvinofa kutaurwa namambo. Zvichibva kuna mambo nekwamuri mese muri panaizvo. Sevanhu vakabereka vane vana ndizvo izvo zvofa kugadziriswa nokuti munhu akashanda akaita se tinzwe mafambudzo kunogona zvinhu zvenyuko chichi hazvinei nesu zviyazvo. Munoendera kune matara anoita izvozvo. Zvisikwana pateto togamucha zvambe maita but kuvana kundopatopinda chete. Kuti mugare vana vachagara zvasei zvichaita sei kana wanga wakaroora here. Handina kuzonyepedza kana kuti ndakambopisa kushanda. Ukambokusvika papi? Mombe umai ndakabvisa chandisina kubvisa idanga kunyanya. Ndo kwatikutaura. Mombe umai wakabvisa yo umai. Rusambo hauna. Ndakabvisa. Wabvisa rusambo. Maroro ndiye asina kubuda ka. Mambo ndoziva chauya ngorova ipapo. Kuti unofa kudanga kuti unofana kuroora vana vako. Vana vako vasikana 2, ngombe 4. Vakomana 2, ngombe dzava 6. Zinoenda kwatezwa. Isu mtemo wedu kuno baba nditi tinochaja ngombe ndio mtema nditi. Dzodzove dzomuhome dzodzova dzinofamba. Usatirege kuchaja. Kuchaja mtema horege kana mambo akaba changotaura kuti kutaura. Isu tikurisa kuti budai panapa zvigoni. Ngozi mambo ndiye afa kutaurise. Ngozi mambo ndinotsa kutaura panapa. Ndiwatomira nawo koti nomuruma muona ndevudzi chena uyo. Iyo ndio gweta repano rese ndiakabata msangano iri pano yese vese munhu anopinda muno akaturumako vapanzvisa saka regai tinzwe kuuya kwomukuru wedu ndikuti akakupai 14 days maya chingoti handi toziva kuti akamboitonga pano mambo haizive but chitoiziva kuti akamboitonga Havana kuuya musi wakaita kuti. Tatisi mambo vakasipo mambo. Avapinda ni mambo ivavo. Tora apa. Zipo zvavakabata pachikatitokera ivo. Vamwe vachipinde andi vanozvaita. Vana vapana kupura. Vapatana kupura nizvo. Saka kuno mutemo unofanira kuvapa kuti zvakamira sei kuvana chichi vafambe vachiziva. Alright. Mamukire manga muine vana 4 zvamamuchitaura. Izvi zviri kureva kuti marambana asi hamuna kurambana zvekuti vana nokuti vana ndo vanenge vakubatanizai pakuchengetwa kwevana. Vana venyu vana makore mangani? Mukuru wacho mukuru akarohwa kutevera ne16 kutevera ne11 kurova kuti vamwe vese vatatu avo vana vadiki vari pasi pemakore 18. Mutemo unochiwamanikidza kuti ndingofanira vana mai asi kana imo pachenyu mutoona kuti bhozi madzimai amazuva ano mukange masiyana vari pembe muda kutiwo zvinhu zvenyuwo munogona kusungunuka kuwanisa kuna baba kuti wakwanise kuchengeteka zvakadi zvakanaka. Ipapo hangu vamwe 2 ava ndanga ndinavo vanga vane 1 mukomana achikura ne16 years. Vamwe 2 ava ndinavo vadiki diki ava ndo vamunavo imi ndinavo asi dambudziko ragara notori ipo pavari neni
pavana ivavo kubva gore roro zvarapera havazivi kuti vana vanodyei vanopfekei kana school fees aiwa vanofanira kuchengeta vaizi gore rapera kutarazve gore rapera asi iye zvino gore rinori zvakamira sei vakandipa $100 pavana 2 pavana 2 mwana wana anobhadhara $70 pakuti wa school fees mabhuku bhutsu uniform tange makavaudza kuti haina kukwana ndakavafonera vakatonditi ndipe ikokeji namba ndikavapa meseji yangu irimo ndiko tine zvinhu tu ipapo amai kana muchiona musiri kunyatsowirirana pakuchengetwa kwevana munoenda pakoti apo munoita pamaintenance vane mari yavanotokupai pamwedzi woga woga asi kakuri kwekuti tinogona kutaurana semuno ima muchida mari zvisina kuendesana kumamaintenance imana venyu mukuona sekuti zvingada chipa kuchengetwa kwavo since muchiratidza kuti muda kuwirirana pakutaura ndichandongoda pavana vangu school fees nezvekuti vaenda kuchikoro zviro zvechikafa hazvina problem very good school fees vanobhadhara vana vayakamira sei $70 patemu vangani vavirika saka tikuti isusu patemu toda 140 vakangwanawo vakajumawo mari vangu upowerana 200 ukavisa zvimwe baba manzwa taurai pavana 2 vana vai 3 vakunochikoro ini wandinaye pavana 2 vainawo patakavakauya kumba vakataura toita sei pavana ndikati orit iwe chichengeta 1 aidzidzise 1 indodzisa 1 pane 2 vainawo indoita 2 1 handinaye plus zvidokurira kwatataita ndopandakapa $100 yange iri mwana 1 wavainaye wandinaye ndinobhadhara umwe neumwe ndine umwe mukomana ari kudzidza futi chikoro varikuenda kuchikoro vangana mai 3 vatatu 2 vari kuenda kuchikoro vari kupi ndindinawo ndo varikuda 70 kayo 70 patemu ndo vari kureva andikutaura kuti ivo vakangataurana kuti pa2 vavainawo vanodzidzisa 1 ndodzidzisa 1 pa2 vavainawo inditaura ndoita 2 neumwe wandinaye wo kuti modzidzisa 2 ndine 2 vana ivo vodzidzisawo 1 ndonamawirirana ndopandakapa $100 ewo manzwa era mai atina vanhu vanozochinja mamuno musoro ichanganire wangu ipapo vanondiremera ivo chero chikafu zvandikutaura vakanga vasingazive kuti chikafu vanodii pavana saka babaka mutemo zvaunoti zvinenge zviri zvekuwirirana kwenyu mutemo unoti manikidza kuti munofanira kuchengeta vana sababa handitorambi vana mundotovara very good saka ngatingodai ndikonafanike mai ava kutora zvine musoro wavo mai ava vari kuti chibhadharirai vana maschool fees nechi nechi ininiwo chikafuwo hembewo i50-50 chikafu chododhura baba kupfuura maschool fees nekuti mwana hwana akadya dola makuseni akadya dola manheru kana dola masikati dola manheru akadya $3 vari 2 pazuva rokudya $6 saka mukada kuweka mari iyoyo pa3 months ka ava mai ava vanokachibuda mari yakawanda kupfuura inyi mababataka todati muvetive very fair ava vanokachibuda sezvavati maschool fees just 140 mabhooks omapoga extra kana $50 yoto kana 200 yamunowapa pa3 months baba mari iyoyo iri kubhadharwa nevanhu pamwedzi iyoyo vachibhadharira vana nekuti kumaintenance uko munosvika munokalkuleterwa mavanzi nyorai maschool fees nechi mainform nezvino inowanda asina ifonga kana muchiwirirana zvokuti vatoto iwo chachakati wechakati at least muona mudzimere chingoirongai makadaro hati mazvinzwa kana vazoomeswo musoro but kana muchitaurirana kudai kutaura muve nekakutiwo vana munge muchiwirirana nevana nechi kana vazonyanya kuoma musoro muenda kumaintenance but kana mawirirana nezvamataura its okay chie zvakanaka kuti pakugarisana kwedu zvakare kana mukanawirirana kunoda kudzokera munodzoka pano saka I think tapedza nemimi tichine zvimwe here ati kupropanana kudare saka yanaka rauya pamusoro imama wangu nendo nanchikumbirawo kubvunza kuti dambudziko riri kuitika manje pane murume wangu sorinda kuti atakenda kupinza imwe nyaya panhau yezvinhu handizivi kuti topafambisa sei dadai vamwe wapinde probert munosheyanaka vari kuti handina kushanda angauna kushanda unosha unowana mutemo wenyika unongoti nyange dai mukadzi anga achiri chirema asina kana maoko kana chi mukange mune upfumi hwamana hopa munongosiyana munongosheya vanonetsa mambo wangu pekuti chinhu chatinacho zvahiyo imota mune chii tine mota nestand ndofunga ndozvikuru zvatikataura saka iva kuti ndipe stand inakwanisa kupa musha wangu pena ndokuti stand ndopa musha stand ndekupi ukadoma kuchi kuvhiksi ukadoma aiwa zvandanga ndichifunga baba nekuti mukaendesana makoto munosheyana futi asi zvandanga ndichifunga ndezvekuti muri kuti mune mota nestand anditi mota yerudzi ainowa iri kufamba iri kufamba zvayo but ndezvimwe zvayo zvasiri kufamba imi muri kuda stand pastand ka mukwanisi kuwana iri yose ka ine iri yenyu muri vaviri
inoita mari stendi yacho. Patakaibhadhara here ukanzi ndakazovaka slab saka ndasangoenda wega because zvataifunga naya mai zvataifunga amaika stendi yakakoshera kuti vana venyu vanoda musha uga ikange iri muzita rababa vavo vana vanowana nhaka pane kuti nge muzita menyu nhaka inenge yayo vanhu kumusha kwenyu chimbonzwa aika zvatiri kutaura chikange chiri muzita chababa ndichemunhu ndichevana vese achina dambudziko amai zvinhu zvaamai ndizvanana sekuru anomuziva imi mukatofa tunje chamuinacho chese chinotongwa nhama dzenyu ava vana chamunotaura saka taifunga kuti pastendi kana zvichibvira mungawirirana kuti mari imopiwa chikamu chenyu iri mari handitika potsvagwa mari handitika imopiwa chikamu chenyu chi iri gesi imunotiwo zvamuda kunoitawo kumusha kwenyu then stendi yoramba ina baba kuitira vana ava handimwa matana vakomana kuti ma16 vachii vakudawo pekuti kugara vakomana ivavo vakudawo kuti mai manje anikatova nemudzimai mane muruura haangagari kwasekuru anofanira kugara kupi kumusha kwababa saka taifungira kuti tisingarambi kuti munofanira kuwana chumu asi taiona sekuti baba moonesana kuti pastendi inenge iri marii kana inge iri 3000 vatichanditi mutsvagowo chikamu hafu yacho handitika mopa amai tasha mwari wechikamu chako ichi chirega iripo kuitirawo ndosara ndiinayo nechikamu changu ndosarara vana obvious toonewo zotona vana kana mune rume yenyu yekutozvikira mari ndibatsire nditaure chokwadi padare Tandingwenya. Inonzi Tandingwenya. Ndau yamudarira mambongezi. Mwari ndibatsire nditaure chokwadi chese padare. Mwana wangu. Auya naye. Auya kuzoonekwa. Kuzoona. Nianze bana maize kukira mwana kuzoona. Shamani. Sama sumu wewe. Baba. Ndio bila basi. Sunga. Chilemo. No. Mpe provision agare zo. Wewe. Wewe kuna chama. Ngadaga mashero. Mpe ugara. Nomani dzone mtimu kuinyika kuwa respect wana wako. Madam Bagada. Right wangu bi. Sure. Ndio mai wamaji wanu. Toto na kumbiba mama. Tena ndiva. Kila idari na mambo ndo mura kusidawa. Pamsore mambo, pamsore idari. Ndawe yakunone nawe yangu na amai avo mudzimai wangu ndakarora navo 1989 saka mugara kwedu kwese kwaive nematambudziko mukati memusha asi zvisinei gore ra2016 amai ava pane zvavakatanga kundiita ropa rangu taiti patosangana pabonde votora mbeu yangu vosunga mucheka wavanenge vashandisa vosunga netsoni vosunga vobaya netsoni ipapo saka dambudziko rakaramba richingoenda mberi tikavatsiurai tikatanga tichitsiurana vakaramba kunzwisisa ndikabata mabhodhoro akasvika ku16 ndikavatakura 2019 ndikaenda navo kumusha kwavo kuti vanotsiurwa vakatsiurwa nehama dzavo vakati vazvinzwa asi tadzokako futi vakasvikozviita zvakare ndikabata mamabhodhoro 5 ava vanga vapfikira mukati memitresi yatiorarira saka zvadaro amai ava ndakazama kuvaonesa vakaramba kunzwisisa saka mambo pane urwere hwandakonzerwa netsono dzavakaita idzodzi nhasi uno ndazvimba kumberi kudai saka ndozvandikonzera kuti ndipesane naamai ava ndifungati ane makore egore iroro kusvika rechina tisingasangane pabonde ndaiti ndikasangana navo pabonde tonzwa kuchida kubuda tsono ndaitopedza 2 weeks dzese ndisingagoni kana kuita chimwe chinhu saka ndozvatipesanisa naamai ava saka takamboenda kumatare edzimhosva kucivil court saka nhau yakatibata pakati pedu ndeyegupuro kuti tigone kusiyana saka gupuro kucivil court haugonopa munhu gupuro asi ndakaona zvakodzera ndiuye kudare ramambo rechivanhu kuti ndizovapa gupuro mukati medare iri
saka sikutaurirwa vaita nemapepa avo futi kuti adigoni kubva mumusha tisina kupiwa kupfuura. Saka ndoonawo hombe yatauya nayo nekuti amai ava hachapinda tese pabonde, tangogara mumusha mumwe chete. Saka inenge iri mhosva nokuti kuhama dzavo ndatuma munyaya akanotaura. Vakati vachataura nehama yavo vakaenda kumusha, saka ndambonzwa mhenduro yakabva kumunyaya kuti vakazoti tinavo naamai ava. Saka ndo nhau yangu mambo yandinayo. Amai varuzvinzwe. Amai mati munonzani? Tandingwenyu. Tandingwenyu. Ni makore mangana mai? Andino 67. Una 67 yana makore mangana ndweni? 50. Manzo ere nawo dzataura na baba. Baba vandikuwanza nhau dzavari kutaura. Baba vane nhema. Ndaziva. Kuti nadzo. Vane nhema. Baba vakaroora mumukadzi. Pese kubva pese tatakagara zvakanaka. Izvozvi zvipamba vane mumwe mukadzi wavanaye. Ndipo pavakazotanga kundidzinga. Baba vakana vachida kusangana neni vanouya pawindo nechimuti vachindimutsa tonosangana kusango. Vadaro ndobva ndanoudza muzukuru wangu. Kana mukati kana vada kusangana nemi wewe. Kusangana neni kurara neni. Vanouya nechimuti kana kundifonera voti yatisangane kumatengi kwaPlifi. Ndazimare ndikati inini munhu wandagara naye makore akadai aroora mumukadzi ndinoonana naye kusango kandikarumwa nenyoka. Ndobva ndaenda kumuzukuru wangu nemumwe ndikavaudza vakavatsiura. Pamba vanoita maprofita ekuti inini ndinoroya. Vanounza maprofita nanhasi danga remombe rakapera vachipa muprofita. Zvese hapasisina zvatakatsvaga tese vagumbeze vakatora vachipa mukadzi wavo. Mwana wandauya naye vari kumutuka vachiti Chirema ndinakamuroya. Inyaya yakatanga varoora baba ava nanhasi mukadzi wavo varipo. Mwana wako wokutanga grade 1 mukadzi wavo. Baba manzo ere tikwanzi zvamuri kutaura zvizhinji ndezvekunyepa inhau kuti maane imwe wananotsva yamaanayo. Mambo wangu wananoita ndizvo here kana kuti kwete? Kwete handizvo. Hauna mukadzi? Mukadzi ariko. Kusaka mugoramba sei vachikubvunza? Mukadzi ndinaye homira wanzwa mama ari kudii? Asi dambudziko riri kunzi rakatanga mudzimai yauya ka zvekutaurwa naamai. Kwete mambo wangu, dambudziko iri ndingati iri tsono chindori iripo zvavari kutaura izvi kuti tizowana mumwe mukadzi inini mushe wangu. Amai ava vakabatwa vaine muchikomba kumusha kumusengezi. Ndikasiya musha kumusengezi ndopandakazotora mumwe mukadzi ndikawana musha kuBattlefields. Ndo pakatangira nhau usakagadzikana kwemusha wangu naamai ava. Ndaishanda kuChirundu inini mambo. Baba ndakwanza ndaishanda kuChirundu ini ndine mudzimai iye ndisina zvimwe zvandaiita. Ndichiva nepei maenvelope 4 ese anetambira pasvondo ndichiva ndichivapa. Saka chakachizotangisa ipapa pa1995 pavabatwa nechikomba ndo pakatangira nhau yekuti ndizoita mudzimai. Ndakavarigerera ndokanzwira tsitsi vana vangu vaive vana vadiki vasina vanhu vanochengetwa kuti vanhu vachengeta. Saka izvo ndakazvikanzwira ndikavarigerera. Ndozvazondipa kuti ndizotora munhu mukadzi. Zvitsono ndine evidence yacho ndinayo pano zvitsono zvavakazoita. Munhu anogwara handiti haungaroori mukadzi uchizvimba unomuroora sei? Iwe uchigwara. Iwe uchigwara handiti mumwe mukadzi ungamuroore sei uchiti kuno hakuchamuka? Aya, handinoti hakuchamuka mambo wangu, asi mumwe mukadzi ndamutora 2014. Izvi zvitsono zvakatanga 2016 mambo. 2016 ndibva zvakatanga. Amai vakati vada kubuda gedhi ndangani ndisisakwanisi kushanda chinhu. Saka ndozviripo. Imitsono dzinodziwana paipapa? Tsono idzi vaisa mudropu, dzimwe vaisa mubhedha, dzimwe vaisa. Aiwa ndati makadziwana pai? Zvimwe zvavaita ndakazviwana mudropu. Kuti muzoziva kuti ndedzavo tsono makaziva sei? Vakabvuma amai ava. Kunyange kuhama dzavo vakano. Ndizvo amai? Ai nhema. Ane nhema baba. Kuti hama dzenyu dzikaledzwa panapa. Ngadzidedze.
pane nhema nekuti mukadzi pavakaroora mumwe mukadzi pa ndo pakatanga dambudziko chero pavana. Mwana wangu mukuru vakamuudza kuti usawirirane namai vako, izvo zvakatondiri pane mombe. Tsono dzacho munadzo here? Hongu ndinadzo sho. Ndinazvo zvandakabata. Pindi ravo raukaisa tsono ndaribata mumba. Ndoimwe evidence yatasara nayo, zvimwe zvakapiswa. Zvakapiswa, ndaenda nazvo kuchichi zvino. Vaizama kundibatsira kuti zviite zvakanaka. Pendi ravo tsono idzi. Wada kuti imbeu ine mbeu yavakapukutisa iyi vakabaya netsono. Pendi ravo. Ili pendi munoriziva here mai? Ndoriziva asi kuti rakaiswa tsono hanamboisa tsono. Izvo tsono zvetsono hamuzvizivi asi iro moriziva inyi? Ehe, ndoriziva. Hongu ndo zvandasara nazvo izvozvo. Chatoda kuti tibatsirane pana kubaba pano. Tine zvinhu zviviri zvatoda kuti tibatsirane. Kumashoko enyu imi mukuratidza kuti amai ava muchawirirana navo nenyaya yekuti vari kubata-bata. Tinotenda. Then kudiwora amai vari kutaridza kuti imimi mashoko ayo muri kuvapomera nenyaya yekuti imimi mune umwe mudzimai wamava naye. Muri panzwisisa kuti zvinoreva kuti isusu tichiteererawo kwamuri zviro kwazvo kuti munhu paite munhu anobata-bata anokukanganisa. Ichokwadi munhu unokanganisika. Because kana pachiitwa zvekubata-bata zvinokuvadza umwe. Vanogona kuchita vasingazivi zvinogona kuvadza umwe. Asi nyaya yenyu futi iri kuzowanika kuti mudzimai ari kubata-bata mushure munge mune umwe futi mudzimai wamuinaye. Zvinoita sekuti mimi munenge maakupomera mai ava mhosva dzakawanda-wanda kuti vawane mafambiro vabve pamusha. Muri kunzwisisa? Saka chatanyanya kukumbirisa isusu ndekuti mati imimi dare ramai ava rekuti vanobata-bata tsono dzavo idzi vakadzibvuma, makatoenda kuhama dzavo. Hama dzavo dzikanobvuma kuti aiwa no ndonhau iripo. Zvino pamauya kuno kudare pane vamakwanisa kuionawo here vanobva kuhama dzamai kana kuti vaivepo pamakaita dare remusha nehama yavo? Hapana, manguva mega makazvimirira. No, hapana chakashata. Imuwo amai pamanzi muri kuuya kuno kudare mune wamauya naye? Handinanye, ndakazinzwa leti pade hama dzangu dzaida kuuya asi mai vanogara kuBulawayo. Vanogara Bulawayo. Saka zvandaifunga zvakanaka ndezvekuti tisati tamhanya hedu kuti tipanane guguru. Ndanga ndichifunga kuti dai paitawo hama dzaamai ava dzimwe dzinenge dziripo kusanga zvikuru savamwe makanga muinavo mudare ramakamboita rekutanga ngavavepo kuti musavapewo guguru vari vega pano padare nekuti ichi chivanhu chatiri kuita. Imowo pachenyu munofanira muna kuzvakuomeka. Mune dzimwe hama dzotoziva dambudziko renyu dzamai muinadzo dzine dzenyuwo chaidzo. Wanano zvainoita handiri mune vana mese makadai. Kuparadzana kwenyu hamusi kuparadzana pamhuri yamuinayo. Vana vamutori navo vanokubatanidza kusvika murufu. Nokuti mwana akanga ana mai paanoda baba anouya kwamuri. Mwana akanga anemi paanoda mai kunongouya muro iyeye. Mapanzwisisa. Saka zvichireva kuti mune zvimwe zvinhu zvakutongokubatanidzai kuti muchange muinazvo kusvika musi wamunonzi pano panyika musisi nawo uye mapudzi amuinawo. Saka chataikumbirisa chikuru ndechekuti hatirambi kuti vanhu avo vanoda kusiyana kana kuti muri kuona zvichikodzera kuti musiyane kana muine matambudziko akanyanya kukura. Asi taikumbirawo kuti tichizviita pamberi pehamawo dzaamai dziripo dzimwe hama dzenyu dziripo. Woziva kuti no musha uyu ndo pawasvika nhasi. Murega kunge muri vaviri chete makadai. Zvimwewo munogona kunge muri kupomerana zvichokwadi, zvimwewo zvezvenhema. Saka taigona kuti tikawana vamwe vaviri vatatu vemumhuri vanogona kutibatsirawo sedare. Kuti izvi changamire zvanenguwo zvichiitika tichizviona. Zvanenguwo zvichiitika tichizviona. Nokuti sishuwo redu inenge isiri yekuti murambani. Zvikuru savanhu kana waya kuno tenge tichida kuzama kuona kuti kana pane maproblems akagadzirisike vanhu vagare
vanhu vanenge vaine mhuri, vanhu vane musha wavo, zvakadaro. Saka taikumbira kuti vagodzoka padare rinotevera motibatsirawo nekuti amadzama idzwe manzoera mai takupai nguva 2 weeks handiti muchiarrange mari dzematransport nekuti vauye then ipapo patinozotaurawo nyaya yebaba yekuprora kana kupiwa mapamberi pehama dzenyuwo dziri. I think tikada kutoita chikanaka chakanaka baba. Tatenda zvikurusa kuti mauya kudai. Tinotenda. Munobvunza date next court. Ishe ndimazinda chokwadi padare. Tedzera tomo kwa mabala. Yes. Kona ishe ndimazinda chokwadi padare. Ishe ndimazinda chokwadi padare. Njero. Ipayo. Mangaridiana ndiwe. Sinzadon. Ishe ndimazinda chokwadi padare. Ishe ndimazinda chokwadi padare. Right. Master. Ile ndani yao. Enda kwa nani yao. Mungu yokanyiwa amka. Right. Wangwani mapendo. Akadi. Akanyenga. Anyenga zi. Bai yuna message. Message. Uyimzimayo wabo wabari ongobena abana mushe azokali Menoda kwi. menyayo Mama bajipari. Ndiwe. kazi kuti awe uyenga ndiakaenda kuudza Ndo vanga bajipari zvi. Ari murume uyu ndianganyika tu motya umuyu. uyakaenda ndianga Zvakafamba sei mai? Imangabata mamessage kuti kudii? Vaenda uyapa ufoni. Pane imwe iri futi message makawana siriyo. Saka iyo inoreva kuti kudii message iyo? Kuti vaenda uyapa ufoni. Inoreva kuti kudii? sakana kudii Kungonzi mai ndike vaenda uyapa ufoni mato uya kuno kudai. Shamari. dombo na Shamari. Shamari, do message vaenda uyapa no pa ufoni chichikitika. Baba, ndimara kufunza. Kwandi makati vaenda uyapa no pa ufoni chichikitika. Baba wasizwa kwamangara ichogwada mai. Maita sei? Saka mai vabata message iyo. Sizovatsera kuti vakaenda kumba kwavo. Muchiva vakanokokota. Kusvika nyaya dzokunda mudziridza dzake munhu. Asi wakatopfimba uchiziva kuti mukadzi womunhu. Ndaizviziva. Sawati zvikazobuda pachena unoita sei? Zvingava nezvikonzero kana mukanditeerera kutsana. Aiwa wapindura nechikubvunza ini. Ndati waizoti kana zvikazobuda pachena waizoita sei? Ndazikamwa kuti kudana nemukadzi womunhu waunyazoziva waizoti zvozoita sei? Zvimwe zvinhu zvaigoitika unozoziva kuitika kuti zvinozoita sei wapinda mazvo.
Mwakuna kuchita usinazivi kuti uchazoita sei. Asi pamaiti akakuwanikidzai maizoita sei kuti mimi muupenyu hwenyu usapinda munjodzi? Muwanikwa mukadzi womunhu kuti upenyu hwako usapinda munjodzi maizoita sei? Ndakazoona kushanda kwazvo kupinda mazviri nyaya yabasa panguva yazuva unogotadza kuona kuti zvakanyanya iwe kumusha kwangwadzoka ndo kuchiredzi ndo kwakatoenda kanzi ngasadzoka vanga vakunyara nechihure chake kwewe unogara kupi vainyingana kumuhovho neku sa unogara kupi? Unogara uchiredzi uchitobva uchiredzi izvezvi muno muchekutu ko ava vanogara kupi? Mogare pipi? Kupi kwacho? Verse 4. Ya uyu munhu nyaya yake iri pachena. Ndifunge kuti unofanira kumbonyanya wanga uchidei shamwari pamukadzi wako apa? Uda uri kwachi? Mombe. Saka wapuwa mombe. Ekashi, ndikufunze. Wati mombe kayo, uda mombe gani? 6. Wana mwana renga. Ngani. Watu zora kuzizira. Wara uzaba. Mombe mali. Mombe wani mali. Wakuda 6. Right, saka zvatingaitaka murume wemamunzi wataona mombe 6 iye akabvisa 1 wakabvisa 100 watozva watozva vakaindisa 1 uku arikuda dziri 6 wangofunga kuti pa6 apoita sei ndezako dzese irikawa dzimwe udi aiwa kundedzidza wekourika iwe takatowaplanawo aiwa atinaparirwa mosvaka izvo hatidi isu hatina mukadzi akatorwa saka tatifunga shamarika tikapedza nguva iwewe wopiwa mombe 2 nemurume achakupa imwe mombe yonorifanda mombe yako iyaya wakabhadhara iya kupfambi obva akupa imwe mombe pamusoro urwadzi wako kadi kwawakaita saka changamire moti pamombe ngani mombe 2 tichatotauri tadai tatopedza mara muzva dzinoya rini mubvunzo ndodzoya yangu rini mubedzi sizvamamubvunza mukanza kuti paakabata nyaya akaya kwandiri achititaurani ndobva ati ndibhadhara 500 ndobva ndambundikabvuma ndamba chimwe chikamu che500 ndobva aindisa mukadzi wake mumusha achiti achamuka zuva rakazoteera makwana acho ndozuva rakazomuka achitende kuti achiti ano zvandakaronga zvona ndipezvotangu nhasi chao ndokusva ndakazoya kuno kuti svikararari asina bombadhara zvakanga ndichaza ndakamupa 75 ndomaenda ndinaa
ndichiti unzwisise chinobatwa Shamwari but wamuwa zvati ndikuda nemunhu bati chi iko zvokuti udzeroka mekudariri nhasi munhu akada mombe 6 zvakutotaura toona kudzokera mombe dzake kana tine zvari kuda uko todzokera kamombe dzake dzataura hatiri kuti tidzokere kwa zvari kutaura zvaakakutaurira Shamwari uri kuda chii kuti mudzokorere mubvunze saka manje zoya rini mombe zozvikana rini recalculate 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 zvibatana pane yamwe ure semunhu asingashandi wacalculate ukasvika pano macalculations avo sezvo mwedzi waradza wafamba svikawo pakati pemwedzi ndida madambidziko right uya muzuva zvanga kusvika pakati takuti mfudza unoya muzuva 17 takuda kuenda kuindependence muzuva 17 April tobona nemombe dzacho handiti kachamatanzwananaka iwe unotopinda muindependence wakanaka iwe uyu muzuva 17 anenge achitokwena saka tatenda vabereki pamusana pekuti ini ndakanetsana nemukoma wake ndanetsana nemukoma wake akauya nerori pamwe ndokutakura zvinhu zvangu zvese ndokuisa murori zvikandikure muenje ndikati ndapana kwadokuya njeni ikandipana hamusi kurara itobva ipano muenje pai baba kumba pamba pavo pamiri pamba pavo kuploti ndobva ndangobva ipapo ndobva ndaenda ndobva ndavafonera nekuti vamwe vakati chese chinoti muri moitakure muenje ndovandabva ndovandaenda kuharare ndovandavafonera ndikati pamwini kuda chii zvinhu zvangu makanditi zvese zvinoti zvangu ndipei saka ndipei zvandakashanda nemurume wangu bhozi vakati kana murume wangu amupera umona ipapo saka chindipei mari acho andakashanda nemurume wangu nechikafu chamakati ndakashanda nemurume wangu kokotire chinhu chesimba renyu kuti chisiri chesimba renyu makashanda nemurume wenyu zvii pane marasha mangani 20 nechikafu chehuku matsaka nemakowe emasimbi nefenzi bhozi vakati handichada kana muona murume wacho ipapo mamodhi achindinaa achada kuona chii murume wenyu pamba ipapo nemumesi murume wenyu aripo ariko kwemimi munoya muchimiririra musvasi wenyu ati murume wenyu ari kupi ariko kumukati asiye muridzi wezvunhu asiye wepamusharipo pamiri ndo muridzi wepamba ndezvakati mimi pane tinini muridzi weploti saka ndakudzinga mamugere paploti rava ikwazi kuti mukuita makadzingwa pamusha womaichengeta aiwa taitogara kubva tatone 4 years muchigarerei baba tichigara ipapo nekuti ndakangoroorweni vachigara pamba ipapo painzi pai muchigara ipapo isina kungonzi pamba pedu pandakatorwa nemurume wangu chigara ipapo murume wenyu wacho ari kugwika munomu naye hama yangu paploti ndepani paploti ndepani asi zvokuti ploti ndera bamudini amuzvizive inini izvozvo zvandingazvipindire ndozviziva nekuti ndakangotorwa chinzi tinogara kupi kumba kwedu pamiri wengu asingagaripo kwakazoya musi wawa kona shamwari yangu matatu ari kutaurwa akamira sei ani makadzinga vanhu vapika zvinhu zvavo vainde
kuti isanyanyotambisira dare nguva. Ava munhu ari kuda kutobatsirwa asi kuti vakwanise kubatsirika nedare rumwe vanofanira kunatsongopira nyaya yavo sezvairi. Handiti ndinayo nzvimbo yandakapa unhu kuti aite sei agare. Ndine zvandaida kuti agare achiita ari papi? Ari ipapo. But ezvino haasi kana kuuyapo. Saka nzvimbo iyoyo ndinoda kuti ive nemumwe munhu anenge achiita zvagara zvingoita uku. Yani zvakuzviitirawo zvimwe. Chakaita kuti agare ipapo. Ndine zvandoda kuti aite sei. Nogara kunzwisika. Saka ndinotokumbira kutoti semunhu ane dambudziko nyangwe zvazvo ndiri kuziva nyaya yacho unatsova chokwadi nedare unatsopawo nyaya yake zvakaita sei kuitira kuti abatsirikewo. Hazviri kuti ndiri kufara zvaakatoita kana kuti asvike pakutoti ari kuuya kuna kudare. Ndotoshungurudzika ndauya pana kudhara ndatosiya basa ndichifambira nyaya. Tarisai kana mabvunziro amuri kuita ndoenderera mberi kana nedare ndichitaura kuti chii. Ndinotokumbirawo kuti mupire nyaya yenyu zvakanaka kuti mubatsirike. Ndisati mberi ndada kunzwisisa imi wamakati agare mukoma wenyu vati ndi ava wamakaisa makangoti semuri ava vatori na 3 years vauya ava ndatoone almost 8 years varipo apapi nemukoma wako nemukoma yeye. Ende kuti kana mazoona kana papepa pamwe kana zita rangu chiri chavatonazoriziva ava vacho varava. Saka amai vati vada marata. Ndati ndikuda zvinhu zvangu ndiende kumba kwedu. Because inini ndakanetsana mukoma wake. Mukoma wake akatakura imba wakaiti. Muninira ndokuuya kutotakura zvinhu kuti bva pamba ndokundidzinga pamba. Handakada hembe izvo zvindoimbidza ndinazvo. Mushure ndakaenda ndati ndina mambo. Saka muri kuda chii ikoko kuna vamukudei? Regai ndikati story short. Munhu ndiye munhu anga achigara achindichengetera pano. Ndikada chero zvandoda kuitirwa. Kana iye zvaanoda kuita ndinomubvunza kana iri mari ndomupa. Unoita sei? Zvaanozosvika kumba uko achitsanangurira mudzimai wake handizviite sei? Handizvizivi. Handiti zvekutoti chero akada kutoti marata iwayo ndani ngaangouya ivhini kana pamberi pedare otaura kuti hazvishuwa ndezvake oenda oita sei. Ndofunga pacho ndichivatira aendeka ndokumunhu wacho muri moto imi marata makatenga kupi? Avatonzivi nani? Nemurume wangu vakatondipona vari basi. Ndechadonda kutengera marata ako. Ndechika pfuma dzake chikafyo. Ndochite project yewu. Marata acho ari kupi? Ariko kumba. Pai. Pamusoro pedanga rehukusu. Chikafyo kuturiko pfuma dzake. Zvese zvacho zvavari kuita. Vakavaka muchirugu chakakura sei? Chakakura ndinotopinda huku dzakawanda. Chakavaka gore ripi? Chakavakwa ndiriko injini. Asi imimi zvemarata hamusi kuzvanu zvaukenzi. Komurume woni ngawe pana tudzi rakatenga. Asi tachina ngoti vakabvanganyira zvinhu. Ndakanzi kupfuruka namwana makoda. Ndakanaka kuti ndinoti masite ngatori mumasite. Kubve chikafyo kubva imarata. Aiwa takatiziva kuti marata aya murume woni ngaawika. Ati bhozi imimi kuti baba marata makawana zakawanikwa sei? Kuti ave kumba paimi. Zvinhu zvese zviri ipapo ndezvangu. Danga racho ravari kutaura iroro. Bhiridha wacho atori muno mutauri. Akavaka danga iroro 2018. Asi kuronzo. Saka danga iri rakazengera sakara. Imi ndimi makavaka danga iri? Danga iri ndikauya ka. Ringerekeswa mapo esimu. Echimuti nditi akadyiwa rakadonha rega. Chakapaza njini kukukura njini. Ndokutenga mamadhina. Ndokutanga kumisa mudhuri. Unege nezvadzambira. Ndokutanga kuvaka mudhuri. Makasvika mukarenovheta. Kutoridonhedza kutotanga kuti 1. Makadonhedza nibvamazuva ari? Ndadonha rega. Nekuti mapo emuti engadyiwa. Kwemawege kuvaka rimwe danga risiri iroro pamwe pasaidi. Ndakatotaura tatuvange pasaidi vakachida kuvaka unenhayo kuti nechitoti kudza kandisa todongora pakasoka hwindo kuseri kwembatora. Toti mukanovaka chinhu chemunhu ka. Iwe ukaona motikari yangu yakafaira pausakugadzirisa iziyo yako. Saka imimi mungadei makainda muvaka danga renyu pasaidi. Kana maidawo zvinhu zvenyu zviri
independent. Mevakadangara nyumba zake. Plus imi macho muri kuti tsanangurira manje pana. Amusimi manje munofanira kumutsanangura. Musimi makapiwa nzvimbo iyoyo. Aiwa, ini handisi ndakapiwa. Vamweni vakati imimi nemurume wenyu mese ibva ipano. Odho iri mu. Aiwa nzwaika mimi makaona murume akagara ipapo imi. Ndakana akagara papo kandi ndakanzi takure chese chinoti murume wenyu ibve pano. Saka chimwe chii chakasara izvi. Andati ndakatore. Saka muri kuda chii izvi ikoko. Kune ndovesha kuti chatakatenga nemarata ndikutaura. Marata anzi ndava vakatenga. Inawe kuti kwamukuru vamina vane udyiri chete. Aiwa murume wenyu ngaaruyezve pano. Murume wenyu ari kupi. Chete papo. Ambuya. Iwe muti makafonera nemumoyo achinda kutengera zvinhu ndizvo. Ndakutengera chingati. Ada zvekufonera inu. Zvekufona tori kutauni. Akatoya ni ndiyani umbowa akaisa kuzara naye kuti zveshuwa ndakatenga ichi neichi. Vemukagara vese mutochemusikati vauya vegezi. Paiva zvakanaka manje ndiye murume wenyu anga ari apa. Zvaenzo kunyaya murume wenyu anda kutengera imari anga iwana kupi. Anoenda kugadzira mafiriji. Anda zvokugadzira mafiriji. Saka musuwo anga awana firiji yamba kutenga marata 20. Vanotengesa nekugadzira. Naye murume wenyu ngadani murume wanga wewe. Pamwe kubanza anafona. Zviri kuita munhu ndaane mvura isingatoite sei isingamuoni. Iye muchinda wacho kuzosvika pakutovati vaende. Ndofunga from zuva randapedzera kuti vabve vaende ndozuva randapedzera kuti vabhadhara mari yehuku dzanga vaitondichengetera. Nekuti aane time kubva ipapo even nanhasi kubva vaenda haasati adzoka kupi. Murume wacho aripi. Imi munoziva kuya vanhu avauya vese vari 2 nguva yese yatagara ka venge varimo. Vahona yakamai. Imimi kamai. Imimi zvemarata akatengwawo musipo. Murume ava kuti naye imimi marata achijasi kuti atenge marata makaita seiva. Handifunge kana kuti price yemarata achandovaziva. Pandinoshandira ava vanovaziva. Next macho ndomunotengeswa marata. Urunzwa. Zvekuti izvezvi chero ndikasvika ndikati vatipe 50 marata izvi. Tongosvika topiwa. Ita sei? Zvekuti zvinozobhadharwa sei kana kuti zvinofamba sei? Plus kana iriyo nyaya ka. Hazvimborevi kana kuti amai imimi hamuna chamukwanisa kuclaima because hapana chinhu chanyu pazvozvirapa. Murume wenyu ngawe pana patitaurire kuti marata akawana sei. Ivo vakasenge vari vese ndizvo kuneneza vatu kubva kutasvika pano vekwakagara murumu vari vekwakagara vari 3 nababa nguva yese yatasina mudare ndokwako hembe dzangu akabvanganira odropi yese pamika akabvanganira kubva zvemukati chaizvo akabvanganirwa zvisina pamina wachiya uchida kutabura. Saka zvinhu zvenyu zvacho zvakanangana nemi makatakura. Hembe dzangu dzachanda kusakura kasukira matanga endozvaundisana vandoona kuroti kwandofambire kuvatandikakona. Hembe dzenyu dziri kupi? Dziri kumba kwavo. Enda kamotora. Ndichakurira usondoona kumba kwavo vakandidzinga ndakamira parodi. Kona ichangamiri. Hembe dziri kazvimo zidii? Mambo. Driver atori padhuze. Kare. Kumukuri katinetsa nonho wada nurumi. Tibhadharire udare. Tibhadharire udare wedu iwo nomwana. Vanhu ava zvavari kuita vari kuwanda. Vari kuwanda. Tikamirira mari edare. Chakamiri. Tipiwe mari edare. Amai, tikuda mari edare.
chomwe tipe mari dai azvadzi yako yanobhadhira mari dai saka vabhadhara chii isusu tisofanira kuti vakubhadharire dai saudzi isusu isusu wangodzi titevere chikwereti chako tiine zvikwereti zvenyu isu toda mari dai tipewe mari dai zvona pachero ndikanotora mari yacho yowasina vafana kutipe mariyo ivo vanofanira kutotanga kubhadhara vakafanira kutanga kutobhadhara aiwa ndoenda vachisunga ipapo